aive nyaya tedhesi pamberi penyu changamire nyaya ndeyekuti tezvara vanoda machohwa awo mombe 3 mbudzi 3 ne US $2,000 uya nembowo dzako mukwambo inini ndini mwana wamai yavo ndini mukomana wavo saka mukwambo aita izvi zvakaita kuna mai mukwambo anobvira amboroora mukwambo anobvira amboroora pamukwambo saka ndavadati izvo ndavadati tibva tangosunga pfuma yedu ipa ane mombe anga inazo kuzara vanzere mazuva saka munoda kurikwa nechi mombe 3 mbudzi 3 ne US $2,000 ane wana wangani 3 anachakambobvisa 3 paakaenda kubaza mwana wenyu akaenda ari kumba kwenyu ere kana kuti ari kurume variyo kumba kwavo akaenda ari kurume awera Ambuya wana uri ku vanavo kumba kwavo ikoko iye nemukadzi wavo wana wakasara nababa ndimati mwana akaenda kuba wenyu mwana wana wakasara nababa vanoenda navo vana vatorwa paRichard vako kuna mai wacho wakaenda kuna mai wacho kutauni hasa neumwe murume kutauniko anoziziya kuti ade umwe murume inonzani inometa pakanzwawo kuti Richard arova mai wake anofona kuti maizviri sei irina akanifonera zvake mai arikufonera ebhini kuti ari papi munotoziva kuti ari mazvi handinoda kuti chingano ndibvunze kuti kuti zvisvike panguva yakadai izvi paita vana 3 pamari yemuripo kuda nemuripo murikuda ndiwo unoenderana neroora yemamuri kuda pamumwiri kana kuti muri kuti aidhameji kuti ichigebenga haafaniri kugara nemwana apa totongoti muripo angotipawo something for now tozopinda mumatare ekumba hatingatauri pamusoro peroora nekuti roora ronzi vanhu vanogara pasi vachibvumirana saka pamadhameji ndo atingati munhu nevana angafanodare nokuti anofanira kubhadhara chine pane vana amambo pane vana vakadai ndizvozvo itobvisa ngombe 3 nembudzi 3 ndokuti zviiti kuroorana kana kusaroorana izvi zvinofanira kubviswa pane vana saka achabvisa mombe 3 nembudzi 3 2000 iyo inobva nekuti tiri kuita kuti inenge dziri mombe yekuripira mai mombe yekuripira baba nemombe yematyorwa then nembudzi dzemasungiro ndo zvatingati obvisa madamages iyayo saka makosi ekumunza kudare imari mari dzakabisa dzamabisa okay nekuti pane takaunza $100 then vana mai vakashandisawo dzavo havasesa 200 200 right mabharana ari kudura
ne40 20 yamabhadhara yavo iyo ichaenda kwawo ichaenda tomboita 100 yavo ne20 which is 120 iyo ichaenda kusimon ravo hanzi wakabhadhara chi 100 yemasamon ikasaira angari 2 angari i2 yeah 2 arudi wakabhadhara 100 aba 50 yani 50 okay saka kanodiwa mari yekuendesa masamon aya kuti zvavasina kuunza vanosenzesa pa100 ipapo nekuti vari kuenda pamusha umwe toda kureutsira vanhu atikudzidzisirwa pa100 iyoyo urunzwa kadai uye mabharani tikutaurire udaidzei nekuti vaenda pamusha umwe chete hatifanirwa mari iri kunetsa mazuva ano right ndoda kunzwa kuti masamoni aya aenda pa100 yamakapuhwa iyoyo nekuti muri kungoimaenda pamusha umwe chete pa100 ipapo munhu masamoni unoenda emadefault haachabvisi imwe mari ndoda kuti ndizwe nekuti munhu aienda panzvimbo imweyo ndo masamoni anga ari mairi saka makatopuhwa mari neyekuzoendesa madefault haachabvisi saka ndoda kuzonzwa panouya pamande ichizwa kuti akatoenda mani paimani madefault judgment iyayo okay saka iyo makosi unoisa iyo $70 masamoniro then imwe pane rimwe samoni rozoiswa $70 saka ngatisimuke hedu toenda kuti tichamupa 7 days dzekuti abhadhare mari iyi asi rimwe samoni iro sekutaura kwandaita ari kutodrafta tsamba yacho momupa mari yekuti andotaipe paletahede yedu ndobva ndasaina zvinoenda nayo kumapurisa kuti mubatsirikano yekutanga iyi okay masamoni achaenda tokupai 7 days after 7 days mubva mauya kuti haana kuti bhadhara rozoona kuti ringakubatsirei sei kuti abhadhara handii okay next